Ndoda kutaurawo chokwadi changu pamberi pedare. Eh, isusu tiri wazukuru wemunhu umwe eh, asi umwe nomwe tiri payadhi yambuya tiri payadhi yambuya inini ndakanzi nababa nambuya ndakagarawo nambuya aititi a ah, unozogarawo mustendi yangu stendi iyi takadimburira ndobva ndawidzika nababa muyadhi vaiva muri musango ndiri kundopemhena but baba akati a ah, mwanangu unogarawo apa ndakabva ndati a ah, baba ukwada kuita kuzana sinzi mvura inozombowana ndabva ndamunongedzera baba ndikati a ah, pamusoro apo pari nani pachidzere ndakabva ndatanga baba akati mwanangu unoita zvaunogona ndakabva ndadhiga chidzere chiya ichi ndadhiga chidzere ndakabva ndawaka kitchen pawakwa kitchen padzasiri paine ndakabva ndaendawo ndatenga kamombe saka tagara tagara pakurarama eh, kitchen ya ndakazoi Samironga toda kuti mutsanangure nyaya yamakati vamukaripotera eh, nyaya yedu iri pamugano ndine dzimba dzandakawaka ndiri kunzi dzimba idzi dzinofana inzvimbo yangu dzinofana kuti dziparare saka nyaya yakambotongoona sabhuku akaienzanisawo ndibva ndaona nyaya yacho yakatongwa hayakatongwa zvakanaka asi kwaiwa nemudare aitonga nyaya iyi achiti ndikada kutaura ainditi une dzungu kuda kuti ndiende kwananzi une dzungu namata munin'ina wako isusu odzo chinhu chenhaka chatapiwa nenyaya iripo Parakatongwa akanditaurira kuti nzira yawa uchabudini pamba pangu uchafanira kuti ubore gomo ubude neuku ubore yako ndine shamwari yangu maoko ari apo akanzi handichadi kumuona pamba pangu achipinda neapo anofanira kutenderera achipinda neuku saka tauya panapa padare Inini ndakaona zvandiremera varume, ini ndiri nherera wamwana namai wawo. Saka inini ndatiwo ndibatsirwewo baba wangu chirema. Saka ndati ndizobhadhare paruwande, nyaya inoda paruwande pane miromo mizhinji. Tiri kuti iwe uri kuti makapiwa makapiwa pekugara musitende mambuya. Ndeyambuya. Mamandi reside reside. Eh. Ah, ipapo taka baba vedu isusu nguva iye taka takaisa pinda payadhi apa vanhu ava maiguru nababa vangu wakanga vasiri vanhu vaionana ba zvaizerera takangoti werere but mwana baba vati mwanangu gara uyu vaauyawo akagarawo pake hapana munhu akagariswa ba gomo iro ndaita rekutotema ranga rakapfipfira ndobva ndaripemhera chidzere vandagadzira vachana saka ndiri kutiwo tauyawo kuno kuti tibatsirwe kuti imba inenge yakawakwa zvanzi sabhuku kuitonga kwakaita yakazonzi handisina pedze baba enda akanditi imba yako usairipeba hanzi usairipeba ngaigwe saka ndipo kwandiri kuti ndaisiya chi ndauya nayo kuno eh, takaitwa chigara muyadhi mambuya shuwa iyadhi yenhaka ya grass engineering takanzi imwe side imwe kuside tochekerana kubva kumunda kusvika kumusoro patakanzi ende mochekerana kuyadhi kwenyu kwanzi torai tambo moenda mumunda moenda kumaend kumaend mopeta tambo yenyu kudai so ipapo payagumira ipapapo makwira straight kubata chi kuyeji kumusoro zvakanakanaka takabva tichekerana mumunda tasvika pa pakaperera munda vakati ah apa kitchen yenyu yanga yagara iri asi kitchen siya yenyu iripo ndeye round yanga iripo ipapa ndeye round siya yenyu ichi iripo mugare mukoma samukoma wangu haisiri chikatika chaka zvekuti zvekudzingira aiwa kitchen yenyu siya kwanzi ah uya zvakanaka zvakanaka minina tagumira pa garden takangosiya uku kuri plain kusina kusina kuvhara. Tagara manje inini nyaya iyi yazotisunza izvi zvese izvi ini handisipo ba kwe 7 years kusunza ndaiuya asi ndichienda ndichiuya ndichienda ndakasvikawo ini mukoma wangu awaka imba yake iri muyadhi mangu handina kubvunza ndakati ah samukoma wangu hazvina chi hazvina basa ende kugara kwatakaita chi tiri muyadhi wani hazvina basa takangogara takangogara takagara mukoma wangu ndiye akatanga kundivinga inini akati munin'ina ndandiri kukumbirawo kuti titi tisatsikire mayadhi ba iwe mira kwako ndimire kwangu ndikutanga ndikati ah no mukoma dii kungotaurawo Ah, vake chitu. Zvandakuzwa wazvinzwa here munhu? Ah, mukoma, nyasho imbori yei? Pandine zvandiri kuzviitira. Gara kwako ndigachi kwangu pasatsikirana. Alright. Vazondivika chi 3 ndine hanzvadzi yangu. Ndiri kumba kwa mama. Abva ndakasabhuku. Auya manje apa ndakati, alright mukoma inini. Zvamati amira pakamira pake. Ndandombosvika kuti taure naye ndikati, ah, ndotaura ndimukoma wangu achi hazvina basa. Ah, alright takagara. Takagara, takagara. Vakazondivika kechi 3. Tete vanga varipo kwanzi ndauya kunyaya iya ndaisa kwasabhuku ndamuti inini mukoma zvamati inini amira kwakamira kwake eh aona apa ndikugadzira ndiri kuvhara gadheni kana kuti danga renyu iri rabva ranyoita miti ichi neheji mumuvhe kudai so kana mamuvha kudai so ka musiye space apa kuti tione kufamba ndidini ndikuvhara gadheni kwanzi ah saka iwe unotaura so saka kuti ndivhare ndikubvisa danga racho sei bva ndikati ah magona handi makauya amira pati amira pakamira pake eh danga rechiri muyadhi mangu ke chibvisai muse muyadhi kwenyu kuko saka ubva wadasa mimba chinhu vanabvisa ndikati ehe handiri muyadhi mangu ndibvisai kamuse muyadhi kwenyu akabva asinga vati kwasabhuku kuti vasabhuku sabhuku akauya ari wani sabhuku vaya vaya kuti paramutsanangure gano yedu inovabira so yakagwira pagadheni apa asi gano unokwira kupi kusvika kuheji kumusoro mukoma wangu ini akasara akawaka akadzikisa washanga uye vawadzika kuti anadhi vangu vawaka three rooms yake dzapinda muyadhi vangu toilet iri muyadhi mangu danga riri muyadhi mangu hausi yake ndirichi iri kusaidi kwake uko mabhani ake ari kuseri kwese istendi yake isiyo mabhani vasa kuseri uko ikongo vapinda kuno chichibvisai zvinhu zvenyu zvibva apa sabhuka vati aiwa taura nyisa ona usanyamunhu asi iwe shadi chibvisa danga rako apa uise muyadhi mako wadya yadhi yemunhu apa wamudya futi kudzipa uko chibvisawo zvedanga rako ripinde sabhuka kari hwani ah ini pandabuda andisogara kuno mazuva ndabuda ndaenda kubasa kwangu ndadzokera futi danga ndikona danga achira kuti futi ipapo ah mukoma zvamauya muramba musidzinga vakuru enyu mu mukati umu andimukadzi nasabhuku nasai mukati umu right munobvisa zobvisa but iwe kana une simba rekubvisa bvisa mukoma zvainyaya udidini sho mukati ndibvisa nayo inga ndatopa sabhuku sabhuku nyaya makataura yana udini haina kupera asi kana mati kuuya kumboko musaya muri megaba uyai nemapurisa enyu agadzise nyaya iri kumboko vatapiwa vadhiri zuva remangwana racho sabhuku akauya shuwa nemapurisa ake two wasvika watsanangura nyana baba tidzokere hedu yakuti sabhuku akabva zuva remakurukota ake two mapurisa ake two waibva wauya wasvika panzi ah tauya kuno kunzwa nyaya yekuti bhinji kudzinga mukoma pachi payadhi sinonzi vatiri kuita totouya kuti uri wrong chii chiri kuitika pana bhinji nyaya yako vandakusana kuti aiva no nyaya yemuganhu apa inini mukoma ndiye akauya kwandiri akati munini asasike muyadhi mangu so inini ndoda kuti mukoma zvavati sasike muyadhi menyu chisiyaiwo saidi zvangu zvirakadaro imi momira muripi kusaidi kwenyu road yanoshandisa kuita payadhi pake inopinda nemuyadhi mangu ndikati mukoma ndakuvhara neroad yangu tinochichereyo muri ubude uno bosi muyadhi mangu muno ungatsika apa muchipinda menyu umu mwenyu achakwanisa kunditsike bomo zvino nemumire kwakamira kwake chivhura iro nengu ndozvaabva aita hasha sabhuku vana sabhuku nemakuru ake akabva iwa shadii weona ka iwe ndiwo watanga kudzinga munin'ina wosoti uri wrong here iwe fana kudini kudzika pane munin'ina wako apa wakakaimba iwe wangamukumbira here ndakuvakawo imba yangu chi apa pamuyadhi wako hanzi ndakumbira asi mugano wamataurwa pane pane mugano mugano uri pakushadi mugano uri apa varongedza ndiye mugano uri apa sitweze asi imba yangu ndakazovaka apo yanga sipo ndikati zvandafara ndakakanga imba yavo kwai ndakambokubvunza iwe anombobvunza ndakati ndimukoma wangu hazvina chi hazvina basa awako hakina ndisipo basa awaka apinda kine mangwana mangwana zvaizofika futi kutaura kwaita ndikati wanatsawo zvemukoma wangu wagadzirisa nyaya apa kuti mangwana wade kuzonetseka chii zvisazvo zvabuse muyadhi mako saka bvenchoda kukoma nyaya chotese ndikati aiwa imba yamukoma ngairambe iripo chandakutaura imba iyo kuti iparibwe muyadhi mangu ngaasairipeba ngasiye yakadaro kusvika pakudonha ikadonha ka apa adzoka kusaidi wake inogara kusaidi kwake ndomatata kaita nyaya ndauya kuno kunyaya dzakanyarara zii akandona murodi arichinja rodi kuti tiza ndiri muyadhi chakudemeyo anobuda anosiri Yomuchingamidza adairi handizvo so kubva ipapo pandakabvawo ndikubasa kundauya kunoku ndakaita seven days isindiri kunoku ndadzokera ndaa murodi pandakafonera ndanzi kudii udiwa kwashangamika zvaita sei sei futi ndakanga ndakanyarara wani so mapo akauya kuchena wandikutaurira autaura mukomana unzi maoko uyu sabhuku achitaura anga aripo Pakucherwa makonzi bvisa danga rakapo. Maoko chakati akuvasira kucherera mapo muyadhi vangu imomo. Maoko uyu ndapanda maoko ka handikudikana newe. Iwe une dzinza rako une dzinza rangu. Uda kupinda mukati medu pano kwamironga uda urwa chii? Chauda pakati pedu chii? Usapitsike medu wangu handidi. Right. Sabhuku varipo tamboona. Sabhuku bomera tipei tinzwe. Zveshuwa takaendapo kuona kuti mugana wacho wakamira sei. Ndakabvunza ndikati ava vakavaka apa akaita heji mugana wacho uri papi ndikanzi uri apo kuimba ndikakadai kunzviri iyi ndikati manje imba kuti ndise imba hazviiti Inini regera heji yakadai so muchisanganisira yekudai kana kuti magama ndafamba nayo ndikati aiwa nemudiki wacho ngaatoregesa magama angu anaka ndikati peheji kana kuti gadzisai petanga handakabvisa here apa ndikati heji yenyu ndikati a ngariende uku ndakatotora munhu kuchera chii mapo angu aya ndati a zvakanaka vazokumbirwawo nomumwe wangu ndainaye zvikanzi aiwa ndopakazi uyu uri hasi ini hasi ndinyarara ndikati aiwa kuti vanyararika zvakadai sezvi hazvifambiba kuda kuti nyaya iende kuti vakuru kati a ah, saka ndati no taurai Tauriranai vana vane munhu zvakataura tozoona ava sekuru avo ndikugara senhaka pamba pangu saka ndoitawo senhaka nhainodini kugadzira izvo ndakataura navo igara navo ipapo kumba kwavo kuti kumba kwangu nemugano uwo Saka nepamuromo wamakana nepamuromo ndopi sabhuku? Akaenda kune umwe kuyadhi kwake ndiyani? Ah, inini somuone ndakaigara ndoti handiziti mayadhi yavo akapana sei kusvikira uyo awake kuita yedhi yake. Aiwa handi murume makamboitonga mukava mataura kuti adi kuita pamuromo ndeupi apa? Pamuromo pandakaona inini munin'ina wake uyu yakati ndoputsa ndovaka ndofenza migano hamuna kuiona here baba hapana mugano imba yakanga iri pano aiwa migano yavo yawairatidzana kuti handiti wari kuti kwai tese ndepambuya here handiwo mataurira uri kuita eh, yadhi yambuya hawana migano here yavo akataura kuti apa apa pakamira so apa pakamira ah, mataurire avo akati uyo mugano wacho uri uku yakati aiwa mugano wangu uri uku kuimba uku imba iri kwangu iyi ikuisa imba yako ngati nemba yekusiba kauya nayo wana munhu Samutaro tipe tinzwi. Mamulipo. Musi wakaenda kugadziswa nyaya iyi. Ndiwo musi wandakaunza mapepa kuno. Eh pawakazotora nana mudhara Nyakushena kuti wadzike uende uzogadzirisa nyaya ya baba munini Shadina baba munini Benji. But mazire ndakazoita nekubvunza kune wakanga waendako kuna baba Nyakushena. Baba Nyakushena wakati muganho takapangidzwa sezvauri but mukoma akapinda muyadhi yemunin'ina then munin'ina ndokubva ati imimi hamuchaputsiba asi imba iyo haichamaintainwiba asi kana mashoko mukoma ari kuramba achitaura kuti Eh, usapinde uku kwangu ba usapinde uku kwangu ini ndakuvharwa uku ndo manzwire ndakaita but ini ndazosvika vandangoonawo paground hana kusvika ndizoona masaidi ese kuti uku neuku ba uku bcause sabhuku ndaifungidzira kuti kuda pamwe aikufanira kunge akatora wabereki wacho vana baba wacho bcause varipo nana mhai wacho vobva wabvunza muganho wekuti muganho wakamira sei pamakachekera wana ndepapa kusvika apa but ndinonzwa awa vakuti sabhuku akambouya ega abva azodzoka vazouya kotora wamwe makorokota ubva wataurirana zvavakatotaurirana nekunzwisisana ini handozozvinzwisisa ini ndakazotobvunza kuna muzaya nyakuchera ndo maziviro angu Idzi dzese dzakagara apa ihanzvadzi dzangu idzi. Uyu ndewekwabamnini iyo ndohanzvadzi yangu chaiyo chaiyo but handisarudzibi vese ndinoada semagariro avakaita. Chokwadi muganhu uripo semapirwo akaitwa nababa muganhu tinouziwa. Chakaitika ndechekuti pakaiswa muganhu papaine kitchen yeround mukoma vaitoziva muganhu mukoma wedu ava. Pavazopwanya kicheni round sekuti uyu aimboenda kubasa achimbopedza makore akati kuti ari kubasa. Mukoma pakuzovaka iyi kicheni yake nyowana akabva atoshama kutopinda muyadhi ma nemunin'ina. Saka ndine mubvunzo yekuti mukoma inini pamakavaka kicheni yenyu nyowani hamuna kuzviona here kuti pamakapiwa muganhu nababa ndapfurikidza kuuya kwemunin'ina uku. Mubvunzo kuna mukoma kuti hamuna kuzviona here kuti muri kutojamba muganhu. Muganhu tinouziva uripo inini ndinouziva. Sematauriro ari kuita sabhuku, mukoma wakapinda mukati mechi memunin'ina. Mumashure mezvo mukoma bva wazorasa muromo wekuti hatichadi kuti titsikirane ba mayadhi yedu zvese newana wako handidi kuvaona muyadhi. Pindura hanzi mugano maiuziva. Mugano utoripo. Vakuru vedare handisi kuda kutora kutenderera nyaya yasimudza daka rezvinhu izvi Igwapa rechipomerwa. Ndini murombo kana ndine 2 cents yangu ndakupawo. Ndipewo. Ndakabvunza munin'ina aenda kumunin'ina uyu. Ah mukadzi wangu akasomba mari yangu, ndipe mari yangu. Aivhara, aivha atenderera. Ndipo paenda kokreatwa nyaya idzi. Mironga. Isusu tiri kudhirana nenyaya yawaunza. Nyaya yauya kudai ndio Mira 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 ndipinde ndapanzwa ndapanzwa ndapanzwa. Dzimba idzi kuwaka kwatakaita takamezha kumunda. Vakaguma mugomo rese iri kune dzimba kwakusina kurevhurwa kwakusina mezhwa apa. Kwanzi kitchen yanga iri pa iyi kitchen yanga anga pari pamugano. Ndipo pari pamugano. Eh ndipo yanga iri ma ndipo pakazovaka. Kitchen yacho itori mukati memba yandakatowaka. Kitchen iyoyo. Iriyo kitchen ndipo pane mugano. Eh, muganho wekumunda nemuganho uri kusiyana. Kitchen iri mukati yanga iri yeround, ndakabva ndaparevhura ndobva ndadini. Pamusoro isingapedze nguva vanhu vakachawanda ndofunga tichatuma mupurisa anouya paground ani muirrigation kwabumira kwabumirapo ehe vachauya vachinatsa kuona kana ndikaitawo mukana ndogona nguya nayo kuti vakangoipedzera ikoko kugorega futi kudzokera kuno kudai tingatoswera tichitenderera.